Winkynel Chivhayo pamwe chete naLulu mukadzi wake vode kunetsana naSonja ex-wife waWinkynel Chivhayo. Nchikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe turn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates aupisa ndiwe munhu anotanga umaona. Ngadzoke munhau dzedu zvise. Akuitira handitsike kufutaiwa ino life yangu ndo zvatakanamata izvi handite chirara mumakomo mese muyamene hantakunzi takaromba ichokwadi takaromba sweet boss takaromba muzimu unoera ega takaromba gabrand ndicho chokwadi ichocho aiwa chada ndoyokurarama nayo time receipts, please be on the same page as your lawyers. If your lawyers are out here lying on your behalf, change them, okay? But I like going according to receipts. Okay, I would never lie. I would never come in this public domain and risk the well-being of my kids, guys. So please check this screenshot and you tell me who is lying to us. And furthermore, what do they get out of lying to us as the masses? Do you know what I mean? If I had just been settled in 2024, would I be here huffing and puffing? Why does this guy still have me in the courts? If he's so happily married, just settle your baby mama and move on. Zvichakadaro nyaya iya yakora moto yapindirwa naMambo Dhuterere vodai kutaura kuti dzokera kune mukadzi wako Sonja sezvaukandiita pana mai Dhuterere ukandipa mari ukati dzokera kune mukadzi. Ndakusei muchiona mascreenshots anoteera.